Residents of Chinhoyi were left shocked and saddened after a man was discovered dead near the Matura area under suspicious circumstances. In less than 2 days kubva pakapondwa mukadzi nemurume vaizikanwa zvakanyanya muChinhoyi, kwabva kwaita imwe nyaya yekuurayiwa kwemumwe murume zvakare. Umbori rimwe yarudzi chaiwo wapinda munyika zvekuti vanhu vari kungourayiwa kunge huku kudai. Kusangana kwatikuita zvakare pachannel ino, channel yeZim Witness TV, pandinodzoka nemaupdates akasiyana-siyana. Ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano, ndinokumbira ungobaya button rekusubscribe, then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe neevery update yandinodzoka nayo pano nguva nenguva. Mhuri yeZimbabwe, nyaya yandadzoka nayo pano inyaya inosuwisa zvikuru, inova nyaya yakaitika kuChinhoyi muzuva ranezuro 26 March 2026, apo mumwe murume anozivikanwa nekuita basa rechikorokoza awanikwa akaurayiwa akaitwa zvekusungirirwa. Murume akaurayiwa uyu zita rake aizivikanwa nekuti Mave. Zvinorakidza izvo kuti kuurayiwa kwakaitwa murume uyu anogona kunge akaitwa zvekurobwa, nekuti sawira wake anoshanda naye achitaura anoti mumba maMave uyu manga makabvanganyurwa kuratidza kuti vanhu vakaita umhondi uyu vanogona vaiva marobhers, uye mota yake yainge yakapwanywa hwindo rekwadhiraivha. Ini zvangu semuonero wangu ndinoona kunge sezvo Mave aiva mukorokoza, zvichida anogona aiva nemari yakawanda kana goridhe. Apa ZRP inofarira kumbotora matanho pamusoro penyaya dzekuurayiwa kwevanhu idzi, nekuti nyaya dzeumhondi idzi tiri kudzinzwa zuva nezuva kuti kwakadai kwaurayiwa munhu. Ndipo paya patinoti dai mutemo wedeath sentence wambodzoswa zvawo, nekuti nyaya dzeumhondi idzi dzawandisa. Chitiko chimaitikira cheta kafunga ndamutsa uma 5 o'clock nemwana wangu akandita babatira avapo, screen yakavhurika, door rakavhurika, uzonkomana ndindaishanda naye. Ndopandamuka ndichinosvika mumba, chitarisa mumba mudining mamuri disorder zvoratidza kuti masechewa mune zvaitika. Nguva iyoyo ndopandabva ndafonera mukadzi wacho ndikamubvunza ndikati maiti mukomana handisi kumuona, mukomana ari kupi? Akanza ndakapedza kutaura nawo neziroma 9. Tabva ndati inini kundishupa ndiyoti madhozi ese haana kukiwa, screen haina kukiwa, door haina kukiwa. Ndapinda mumba muratidza kuti mudisorder, muratidza kuti pane zvaitika. Ndopabva vati iri kuenda nadhumba. Ndopabva vati sekuru imi micheye munditore pane zvandida kutarisa kumba. Ndopanda driver ndikaenda kusenda ivhinzi kumba kwemukadzi wacho, ndikanovatora. Tichisvika kumba vabva vapinda mumba, pinda kwaita mumba kwatovaratidza kuti pane zvaitika mubedroom yese mamuri discharge makangonyandanuriwa zvoti ndopatabva tati manje todii. Tiri panguva iyoyo ndafonerwa nemukomana anga achibva kubasa panapo paJuda. Ndiyabva nditi iwe ndiri kuona mota yaMave yakadzikisiwa windo rekwadhiraivha boeri. Kandati munhu iyeye tiri kutomutsvaga tisimuziva kuti ari kupi. Ndopa ndabva ndati kuna madhamu yacho mire tidhevhe mota tisvike paitikira zvinhu izvozvo pane mota. Otherwise takasvika pane mota toona information yakanaka. Ndofunga ndopa tabva tasvika, tichisvikawo panapa ndopa tatoona mukomana akasungirirwa ari ipapo. Ndo maitikira zvaita. Zvedu zvechikorokoza, zvemabhesi zvechikorokoza ndozvataita. Ndonzi paSmoker wari.
Muri yeZimbabwe nyika yashata iyi ngatingonamatirei nyika yedu nekuti nyaya dzeumhondi dzakwira dzanyanya. Then our update number 2. Update yedu number 2 inyaya yaHurungwe proportional MP Nomsa Chaimvura uyo akati kuna opposition MP Blessing Makumire muparliament zvineinewe kana kuti it's none of your business muchirungu. After Honorable Makumire vabvunza kuti government iri kuita sei kugadzirisa strike yemadoctors nemanurses. Honorable Makumire vakasimuka muparliament vachibvunza kuti what steps has the government taken kugadzirisa strike iyi iyo yasiya mapublic hospitals asina staff yakakwana, achishamisika kuti sei mahealth workers vachiri kuramba mabasa despite promises dzakaitwa nehurumende. Minduro yakapiwa naMP Chaimvura yekuti zvineinewe iyi yakaita kuti vanhu vazhinji muparliament nekunze vatange kutaura pamusoro pefrustration iri kukura regarding how the government is handling the health crisis. Unhu hwakaitwa naMP Chaimvura uyu hwakaratidza kushaya respect kune parliament procedure pamwe nevanhu vakavhota vachitarisira kuti nyaya dzakadai dzinotorwawo serious. Zvakangoburitsa zvega pachena kuti MP ava havana hanya nevanhu. Tichitarisawo tinoona kuti MP Chaimvura vane makore 34 uye izanu PF MP muNational Assembly achimiririra Hurungwe under proportional representation system. MP Nomsa Chaimvura vakapinda muparliament muna 2023 uye vanoshanda kuma-committees e-youth and transport infrastructure uye she is a village headman kuHurungwe ikoko zvakare. But neage yake vanhu havatarisire kuti angabuditse mashoko akadaro muparliament nekuti ndivo vamwe vevanhu vanotarisirwa kusimudzira nyika semayouth but ndivo vanhu vanenge vachidzorera nyika kumashure nemuitiro wakadai. Ko vanhu vane hama dziri kuzvipatara kune mastrike vanofilawo sei? Ko vakavhotawo vacho vanonzwawo sei? So ndichakuisirai vhidhiyo raHonorable Makumire vachipa mubvunzo wavo uye nemhinduro inozopiwa naMP Chaimvura. Asi mapedza kuteerera nekuona vhidhiyo iri, ndinokumbira kuti sangane mucomment section muchitiudzawo zvamunofunga pamusoro penyaya iyi. Ropa tinotenda mubati wechigaro nokundipa mukana wokuti ndibvunze mubvunzo wokuwedzera. Mubati wechigaro takaona isu vakoti muzvipatara zvehurumende vachiratidzira vaine zvinyorwa zvairatidza kuti kunyangwe kuti vatenge zvipfeko zvomukati havachakwanisi zvakare kuita basa, zvichiratidza kuti vakanga vambokanda mapfumo pasi pakuindira mberi nebasa muzvipatara zvehurumende. Mubvunzo wangu wokuwedzera ndokuti matanho api atorwa nehurumende kuti ava vanga vachiratidzira vachitsutsumwa kushomeka kwemari yavanohora kuti vange vachidzokera kubasa vachindoshanda vachibetsera varwere vedu vanenge vaenda kuzvipatara. Ndatenda. Minista pavapindura vataura vachiti vashandi vehurumende, saka manesi vashandi vehurumende. Point of privilege, Madam Speaker. Mubvunzo ndokuti manesi aya vakandokurukura navo kuti vadzokere kubasa here kana kuti vachingori pastrike. Ndo pane mubvunzo wedu nokuti varwere vanoda kuenda kundobatsirwa kuzvipatara. Azvineinewe. Point of order. Point of order, Madam Speaker. Point of order, Madam Speaker. Honorable Speaker, tenge tiri kukumbirawo kuti Honorable Chaimvura vanzwise kuti nyaya dzezveutano idzi dzinobata munhu wese, hadzisi dzemapato. Saka patiri kutaura nyaya idzi kaidzi ngatitaure neudzamu hwadzinoita sei hwadzinofanira kunge dzinadzo uyezve tiri muhouse. Health yake iri right. Saka ndiri kukumbirawo kuti Honorable Chaimvura vawithdrawe mashoko avo. Ndo point of order yangu. Honorable Chaimvura. Matidarikei. Withdraw mashoko enyu.
havanganyatsokuona kuti chaimvura ndamedza. nditendere honorable minister vapindure. Akoti Kusali Mugabe vakatora mukana usiri pamutemo wokutaridzira kutsutsumwa kwavo nemari yavanotambira ndobva vaita chinguva vachitaridzira kuti vakatsutsumwa. Pane zvatakaona kuda mumiriri uyu ungatibatsirawo nezvimwe zvakanga zvakanyorwa zvainyorwa zvainzwisisika nesu kuti mari vaifungwa kuti ishoma, imwe zvifambiso, imwe yekuti mazuva anoshanda yezvomukati handa kuiona. Ndokubva vazodzokorora kuiwo Kusali Mugabe newekuparire Nyatwa musi womuvhuro unowe newekuchitungwiza newekubhindura vakatora mukana unoita maminitsi 30 vamwe vakazosvika pamaawa angangoita 2.5 ne3 ndobva vadzokerazve kumabasa avo. Saka vose vadzokera kumabasa avo. Ndoda kutora mukana uno kuvatenda kuti vaziva kuti upenyu hwevanhu hwakakosha, chero vane nyunyuto vanofana kuita vari pamabasa. Asi ndanichikurudzirawo kuti tichienda mberi titarise Labour Act kuti kana tine zvinyunyuto titeedzere mutemo iwoyo, nokuda kwokuti iwoyo unotsetsenura kuti zvinyunyuto zvedu tozvifambisa sei. Asi nditsinirezve kuti hurumende inotungamirwa navaMunangagwa ihurumende yevanhu, ihurumende inoteerera. Saka nhasi namangwana vashandi vehurumende vachapuwa muwedzero wokuhora wondofungidzira kuti wakati tsvikiti. Ndatenda chaizvo.